uchita zvinoitwa nekarombe aka kanonzi Bad Angel kana yakachitaura grama muchechi kuda kuvhundutsa vanhu. Unofunga kuti ukatora chirungu ndokutunzi unogona kuparidza. Haisi vhangeri inoparidzwa naye Bad Angel iyi. That's a miserable gospel. Those are falsehoods. That guy is a phony. He's a charlatan. He is despicable. He is a reproach to the body of Christ. He is a pathetic excuse for a preacher. He doesn't deserve anybody's respect. Hallelujah. Havana chavanoziva na Pastor Krisa. Dana Matthias vakavoterwa. Saka uchona kana achinora zita rake so anonzi Pastor Chris PhD, kuti PhD kuti Professor of Philosophy, Doctor of Philosophy. Zvino philosophy nevhangeri zvasangana papi. Vhangeri inoti let no man deceive you with men's philosophy. Iverenge kupukia vakorosa. Kuda kuti chikidzira ne PhD unofunga kuti kutadza kuita degree theology kudofora. Kuziva maparameters ekuparidza nawo. Hazvidi chikoro zvekuparidza.